Eh, ndakaona mukwasha wauya uyu ndiye mukwasha wangu akauya nepfuma kwatiri umaswa ndinawo chete Wazvinzwawo iwe? Hanzi mukadzi wacho unaye asi wako. Eh, inini handina mukadzi. Chii chakaitika? Mukadzi wake wake akutsanangura. Ena nhau yake yakutsanangura yekwana kwana. Pamusoro changu. Eh, uyu Vice President Eh, akatora mudzimai wangu shure munge hanzvadzi dzemadzimai angu vakatora kumba uko. Vanga vachirwara vachiti toda kungofamba navo ndikati ah zvakanaka tauranai nadzimai saka vaenda kumusha vakanonosvikononovhevhetedzana nadaispeed ini ndaienda ndichidzoka ndichienda ndichidzoka ndichienda kunoona mhuri yangu pandakazoenda rutatu ndakasvikonowana nzvimbo chete Madzimai atiza vamitisana nemadzimai angu ndokubva ndamirira kuona kuti nyaya yacho ichafamba sei. Shuwa pakazvarwa mwana, mwana mukomana anova wange dhaisikudzii. Ndichibvunza madzimai mushure menge Atezvara zviruva zvanaiwa zviziruva zvawamwana. Ndinonzwa kuti kwakazvarwa mwana. Mwana wako ari Ndinote kuti adai. Vari kupi mukadzi wako? Vari kumusha kwavo. Kuchiweshe. Baba wako Mati? Baba wati zvako ndwati. Bati zvako ndwati. Ati zvako ndwati. Ndoti ndwati kuti ndwavatangira pfuma ndiye hanzvadzi yavo. Mwana wababa wavo. Saka ari mukadzi wako. Ari mwana wako. Inini ndine mabhizinesi angu kwaGweshe. Mukuwasha uya nepfuma kwandiri ndakatambira pfuma negrocery ndikadaidza vanin'ina vangu inini vana vababa vangu ndikati hanzvadzi yaroorwa iyi mari yacho iyi grocery unoyo unoshandisa kumusha kubva kukwakwa kweshe kuenda kwashutu ndokwavakaenda vakanodya grocery ikoko Zvese takasarenda kwavari ndichiti mukazoti vana vamaiguru vatitorera pfuma yehanzvadzi yedu ndobva ndavapa zvese. Saka kuno ndaizowitinisa kuti ndikutonyara panapa ndiri munamati wababa Emmanuel kumazowo uyu munamati uyu uyu munamati uyu eh, tikatarisa vese panapa ndinoona hapana ane temba ratiinaro kuti tiye kuzouya mudare ramambo kunoko tikutonyara asi unoziva here kuti kubva masiwa naemanuel waakuenda akakusiirai basa rakanaka akatisira basa basa ramasara naro ramatinyadzisa manje kuti mafumura chipostori chedu ndozvikutotinyadzisa pamurayiro washe mabva Because ndaifungidzira kuti nyaya dzekutanga dzaifanira kunge dzakabva kuchurch kwenyu, makagara pasi makakurukura mupindu Kristu, vaKristu notsika. But now pachiKristu notsika mabva mwaiva vabati venyika. Saka kana mwaiva vabati venyika kwaanochi paane mutemo. Eh, kunyika kune mutemo yako. Eh. Kune mutemo yako. Eh. Zvino isusu nokusavimbika ava vana adika. Ini ndinomuti ndaberekwa 11 11 1947. Kuti nditeere zvavari kuita zvekukangaisa ndikuti baba Emmanuel ndakavaona ndakagara navo sterek zvisiri zvokutonzwa zvekutarisani pawindo azvitoswera tinavo so mitemo yavo yekuti inotondityisa pandiri panapa ndinototyiswa ndaswera ndakagara pano kubvira dai ndikabheuka ndibheukire kuuya kuzoita zveupombwe zvavari kuita Anorwara mutsva. 1947 achiberekwa haugona kukotanisa uso nyaya ichipera zvakanaka. Mambo awa mira mambo awa vanondiziva machifi ese ese vana Nyepire vana Nogomo vese ndakanosvika nemapepa avo paramende Anotowokosowa okuti munhu akatema muti ikoko enda kuzoripota kuti kuno atema muti kuno arikuda kumaina unosungwa namambo iyeye unosungwa namambo chiporiro unosungwa ndakatenderera mapepa ndinawo kuti dai ndanga ndauya nawo maitoona pepa ravo kana Nemi makati ah, kana maakudai so ndaifungidzira kuti mboendai kwanzaneta chitendero. Endai muvadzidzisa chitendero chavasvika chavasvika rasti. Itendai muvadzidzisa and ma chitendero chinoitwa sei? Because varasika pamuchitendero. Vauyiwe kana mava vanhu modzoka nomotaura neni. Iwewe unoziva kuti unotanga kuoneka mafambiro ako uri kuzvifumura. Ungafanana netoki rokuti rikasvika pamba pako ndiwe unoripa chikafu but kana rasvika pamba pako roti guu kuda kuriwa moti munhu anoripa chikafu. Usadaro nyarika nokukudzana. Ndafungidzira kuti nyaya iyoyo ka patikaona musi wepa maifanira kuzoti ah no tingatsvage sei kumba kwamambo tonotaura navo. Zvandinofunga inini mambo kana kana vachitorerwa mari muno mukavatorerwa mari but vadzokere kunonosukwa munhu ikoko pakaita fanike sekopeswa munhu. Esa timbotanga mari yedu wabhadhara asi ukatopfeka hembe nyowani nebhutsu nyowani wachi yakanaka nendebvu dzako dzakanaka pamwe pacho unozvibvisa chimiro tikudzewo tsvaga mari 100 dollars nyaya tikudze kuti ichafamba sei kurumidza chiita kuti mbiya kwasvarere wakatadzei Muri kunzwa kwandiri kuita. Iye ari kungotsanangura kuti nhau iyi Mugari vekunyepa nozuro takaonana nemukoma wohanzvadzi yomurume yomukadzi wouya akati zita ranga asingarisi akanzi Muzengeza hameno kuti Muzengeza eh, handi zvikanzi ndiani anotone mwana nemunin'ina wangu tichionana naye tichigadzira mugwagwa tichigadzira mugwagwa kuti vanhu vafambe zvakanaka ndakaonana naye maiguru wake akati kune murume ariko iyeyo ari tezvara wedu futi nditezvara vanin'ina vangu inini mufamily ndoatezvara ati atezvara wonyonganisa futi. No hazvichanetsi kana yadai hatichaitonga isu takupaikwa negomo takumusira hozi yaanochimina mukati mopa chimina chifi negomo kunyika kwavo kwavo isu hatichatoitonga manzwa nyora mazita avo ese tofonera chigwada tambotaura chigona ane gomo paakutonga panochimina mukati zvapera vese mazita avo ari kuriya nyora madzoka kutonga ndopayapa.